gets me your better life. It's not money that be your better life. It's not money, oh. This is hello, baby. Listen. All right. And remove office. Mama, wako kazi. And ndichiri muoffice, ndichiri kuoffice izvezvizvi. Enda kuti bosi vauye vasiye vadzima macomputers ndikobuda ndotouya ikoko. Aiwa basa right class pane mafiles amwe andikuda kusiya ndamborongedza. Alright, ndokufonera. Okay, ndokufona ndapedza. Nisi ndini ukunye bere. Iwe. Ndo office wichigeza maplate. Ndo office waje. Sidzini unonye bere. Office. Office ya. Nisi dzini. Kwa makombiyuta wangu uchitaura aripi? Makombiyuta? Foto. Unozachika. Omwana wacho ndakamuwa achitaura kuti anda vasikana vakadzidza. Iva totomunyepera. Ukazogara naye akaona kuti unodzidza. Ndakazwa ndakaita masters. Nasekuru wangu akaita masters ka. Saka ndaingobva vachitaura ndikatosati kune masters. Ndakaita masters yemakombiyuta. Anobva kwake tsiya toto. Ane mari. Ane mari. Augara ega. Ndizvinyi.